kudini kunumba kwaunobva Jeni. zvino nhai mupere kana worevedza kuti kunumba kwako iwe kuchene zvino watekaireiko mudare rangu muno kana kunumba kuri kuchene hazvikuzwisisa tategura kubvunza kuti mimi kana kumba kwenyu kwakanaka kuno kudare maringei saka munoti tateguru kwatabva madzudzo ndoatisvitsa pano Aiwa tateguru kwatabva madzudzo ndoatisvitsa pano haiwa harina mhaka muperi dare rako ndicharipanda pano kana ndaripanda ndoritekedza kana ndaritekedza ndoripeta unogara ndorevedza ndinozvinzwa tateguru Hey, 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 hey. Kana ndaripeta chiga chakanangana newe chekufa chinobva chagamuka nekuti kana ndakakuringa ndakakuringidza mupweri hey, hey. Waita akucherera erinda kurevedza kuti mwaka nenguva zvasarira kuti unowira mugomba imomo zvino aiwa harina mhaka mwanangu dare rako ndicharwa newe ndicharwa ndakamira newe semvumba nekuti ruoko rwakupfumbatidza rwataura kuparara kwako asi nhaurwa iyi ndaida zibambo rako rakabara iwe kuti ndiirevedze nekuti madzibambo ako ariko kumusha havawirirani havatekaire rimwe chete vanoita mazvake asi mazvake iwayo ndiwo ari kusvika pakuparadza imi vapwere mukati memusha unonzwa randorevedza ndoinzwa paita nhura machinda rimunzeve tateguru paita nhura kumadzibambo ako ikoko paita nhura nhura yakapanda mutombo weurimi asi uine nheketwa dzekuparara kwevapweri mukati memusha uine mhiko yekuti vapwere karanga vemumusha havamise nhumba unonzwa randorevedza mukaranga ndoinzwa sandiro here ririko kumusha kwenyiro ndiro ririko zvino machinda musha kana woita mini rekuti mbwere dzinopera kufa nedenda rimwe chete kana ndimiwo nhai vapweri harisaiva here mini iroro aiwa ndiro minimini tateguru kuti vapwere vanoparara nehosha imwe chete hakuna zvakadaro zvino aiwa waita rombo rakanaka mwanangu handingarambe ndichirevedza matare nenhoroondo dzenhaurwa iyi chikonzero zvimwe zvacho zvinokuuraya nepfungwa hosha iyoyo ndo yakusvitsa pano iri kupa kuti dumbu rako rifufume kufufuma kuri kuita dumbu ikoko ungaende kupi ukaenda kupi kana usina kusangana nemitombo
kufuridza mhepo iyoyo nemitombo yekupinga mhepo yakaipa iyo. Kana usina kusangana nemiti iyoyo, dambudziko rako rinopera nekuparara kwako. Unonzwa randorevedza mukaranga? Uri kutoringidza mupfungwa dzako maparariro akaita vamwe nepavava. Uri kutozviona kuti paipa, asi ndicharwa semvumba, ndicharwa nehondo iyoyo, ndichairwisa. Unonzwa randorevedza? Asi ndinoda zibambo rako pano, ndoda zibambo rako pano Machinda, ndoda zibambo remukaranga, ndoda zibambo remukaranga, nekuti iro pacharo rakatopfumbwa nemhepo, upenyu hwakariomera. Musati zviri kuitika pamukwereji, zibambo rake rakabara riri kuzvifarira, harisi nekuti raneta, nekutekairana urwadzi raneta. Mumusha munouya vakasiyana siyana, vamwe vanodzura zviro. Ndikubvunze nayo mukaranga kuti usvike pawasvika iwe pachako wadzurwa zviro zvingani padumbwa? Zvawanda sekuru. Machinda, marinzwa dare, mariona dare, wakadzurwa zvakawanda, hosha ikaganuka iri. Haina. Vaipanda dare iroro, handingavarevedze kuti vaisakwanisa, vairwisa, asi vainoita musiya papfupi. Unonzwa randorevedza? Vainoita musiya papfupi. Zvino ini nhasi pano ndokupa mitombo yepasi chigarei. Vakatakanura, vakarwa pavo. Ini ndochikupa mitombo pano, ndichangopa mutombo wekushamba, ndokupa mutombo werupumha mhepo iri mukati medumbu rako iroro. Uchachenesa tsinga dzako, nekuti imi vapwere karanga vemumusha mune mutombo wamakadyiswa muri mvere, wanga uchitekaidzana nemhiko yemutombo wakarongwa mumusha, inova ndiyo mimvu yemuti iri kukuparadzai zvikuru kwazvo. Ukasimbirira uri pamuchinda, hondo iyoyo ndo painosimuka zvakasimba. Zvinova zvinozopa kuti machinda varunduke, vofuratira. Pangava here nemuchinda angada kugara nemukaranga anogara achidzimbikana? Dai machinda mungada iroro? Revedzai machinda. Vanotama. Ndohondo yedare remukaranga, asi ndinozoda zibambo rake pano. Zvekuda kwangu zibambo rako hazvinditadzise kuti ini ndifanoita njaringo dzangu. Unonzwa randorevedza mukaranga? Kuuya kwezibambo rako hakunganditadzise kuita njaringo dzangu, kupinga mhepo nekukupa mutombo. Mutombo iwoyo werupumha mhepo uchapanza
mukaranga uchapanza, uchaona mitombo ichabuda murutumbu rwako irwo, uchaona zviro zvauri kunzwa zvichifufuma mudumbu make imomo, uchaona tsvina dzichabuda imomo. Machinda, ndinonzwa kufara zvikuru kwazvo kana ndichiwana mhando dzevazukuru vangu vanenge vachirwara hosha idzi. Ndidzo hosha dzangu dzandinorwa nadzo idzodzo. Pakanaka sekuru. Ndidzo hosha dzangu dzandinorwa nadzo idzodzo. Idzodzo ndo hosha dzangu dzandinorwa nadzo. Asi kana riri ramusika vanhu, kana riri ramusika vanhu hapana anoridzivisa, nekuti mwaka unenge wakwanira. Asi kana riri iri rinenge rine vapenyu vanenge vachipinga, ndo mishando yangu chaiyo iyo, ndo yangu chaiyo Machinda. Aiwa, mabodo era andorevedza. Apana bodo katateguru nekuti sandiwe kutanga kuyachirapo. Rombo rakanaka mwanangu, ndiwe uchadzidzisa vamwe vane hosha dzinenge dzako idzi mugwagwa uno kusvika pano, nekuti dziriko dzimwe mbere dziri kuparara dzine mhando dzehosha idzi, dzisingazive gwara repano, dzisingazive dare rino. Zvino ndo pandoti aiwa waita rombo rakanaka mwanangu, kuti ndiwe waita nhungamiri pazvivhitivhiti kuuya nehosha iyi. Saka ndicharwa semvumba mwanangu, ndicharwa semvumba. Ini ndinopa mitombo, ndinopa mitombo yepasi chigare, ndinopa mitombo. Kana ndakupa mitombo yangu, wakasununguka mukaranga kutekaira kune vezvipatara, kana paine dzimwe hosha dzanga dzisingaoneki, iwe uchidzimbikana dzooneka. Asi dzandinenge ndarwa nadzo ndarwisa, dzinooneka dzakapera. Hai hai, ndozvara ndorevedza. Ndiro dare rako iro, ndiro dare rako iro. Saka mutombo iwoyo ndo wamanga makadzidziswa imi mese vakaranga, kuti kunyange ungaenda mhiri, kana warevererwa kuti mhepo iyoyo iwe pauri kushandise, inokuronda kusvika yasvika pauri. Nodara ndorevedza. Hey, vamwe vangarevedza kuti aiwa mungaitwa vakaranga nemukwava nedumbu. Sandiro mukadzi wenyoka, mitombo yedivise, idivise irombo, shonga wakarombwa weurimi. Zvino aiwa zvese izvozvo ndichazviparadza, ndichazviparadza. Ndinongopingawo ndoti aiwa mukwera apotera kwandiri mutateguru kuzotsvaka bvute. Zvino ina handina bvute rinodonha rushizha, kuti jeka nyika ringapinda rikapisa mukwere anenge auya mubvute rangu rino kuzotsvaka bvute. Zvino rekutanga pano mukaranga uchauya wapfugama, wapfugama apa ndoda kuti ureverere. Unokuziva kureverera? Kureverera kutaura nezitateguru rako nakuvambazinza kuti aiwa tateguru ngana, ndauyawo pano ini mupwere wenyu ngana, ndiri mupwere wangana, kuzotsvakawo bvute kuna tateguru ndidzo.
zvino havangarwa hondo kavari vega, imi vene vemusha makapfumba zvanza, makapeta maoko. Ndateterera ndibvumbamireiwo nonzvara ndorevedza kunyange paina nechaakabata anoreverera pandiri kuti ngosha idzi dzinditambudze. Ko zvino ini ndati aiwaka, hapana chandinoziva, ndatambura zvakwana. Tateguru yai mundirwire pamwe chete natateguru rudzo. Nonzvara ndorevedza nekuti mazitateguru iwayo akasudurutswa mukati memusha nemhaka yekuti musha mapinda chakaipa. Saka ndova uchakumbira iva pano. Ndinenge ndakakupfumbatidza mutombo wauchanoshamba nekupfungaidza, ndochizokupa inotevera. Nonzvara ndorevedza. Une raunoda kubvunza here kana kurevedza? Une mubvunzo here zvamunotaura? Asi pane zvimwe zvandasiya zvandati zvaona zibambo rako iwe. Nonzvara ndorevedza. Ndopapandarevedza kuti aiwa ndingawanze nhoroondo, nekuti zvimwe zvacho zvinozokudya mwoyo mwanangu ukatadza kugachirikana nemitombo. Chiuya upfugame. Ndinoisa mutombo iwewe unotorerera taurira mwoyo mako, uchitaurira uchiramba mhepo dzakaipa. Amba wakadaro. Ndikutungure
ane kutumbure ngire baba iwa Tamara nikutumbure mumbai kutumbure kutumbure Tamara nikutumbure munzwa iwe ngire baba iwa nikutumbure munzwa iwe iwa nikutumbure munzwa iwe ngire baba iwa Tamara nikutumbure aiwa iwa ngire baba iwa Tamara aiwa ngire baba iwa
mitombo yese irapa Seri. Seri. mitombo mukaranga nonzora ndorevedza Ndarinzwa. kurwisana nehosha mavambo handisati ndatanga kwese mitombo iri kuno kwese kuno mitombo ndiri kurevedza kuti kana hosha iri yekupingwa seyandarevedza nekuroya haindi kunde nonzora ndorevedza mupwere Ndarinzwa. asi kana ari musikavano hapana angamutadzisa nonzora ndorevedza vapwere Zvinza sekuru. asi kana iri mupinga yandarevedza pano mukwera achadzoka kuita mutano iriko imwe mukaranga yandinopanda yandinokupa iri munyoro ndo kunge mubvumbi wabvira kare nonzora ndorevedza Ndarinzwa sekuru. ndo kunge hosha yachirika padanho rekutanga zvino aiwa harina mhaka uyu mutombo wauchange wakundinya unoda kuiswa muhupfu hwerukweza nonzora ndorevedza Ndarinzwa. mutombo iwoyo uchaita kuti wewe achandinya mandinyo mupwere wemachinda zvino iye ari murwere iyi anozotambudzika nonzora ndorevedza muchamupa hupfu hwemandinyo momupandira zvibikwa kuti aregedze kutambudzika ari panguva yekushandisa mitombo muchamupa badza rekuti anopahanda hupfu hwezviyo unonzara ndorevedza wekuti iye abvongese bota ndichakupai zvakafanana nehupfu mafuta muriwo zvokuti kana makumba muzowana chekushandisa tomubatsirike Ndarinzwa chete basa. momupa badza rekunopandisa hupfu rimunzire tateguru hwezviyo uchapiwa zvekare mari yekunotsvaga hupfu zviyo Ndarinzwa chete bora maita basa. harina mhaka mwanangu harina mhaka mwanangu pauchanoshamba mutombo wekushamba chikapira mvura kumusana unenge uchirevedzera kuti rima rebvurire rufu ngaribve pandiri handina wandine mhaka naye chese chaunenge uchiita mwanangu unenge uchireverera mumwoyo mako kunyange ungange uchindinya bota uchange uchireverera nonzara ndorevedza Ndarinzwa. paida kana ndaona ndandenge ndapanda kuti panoda umwe mutombo unganzwa machinda ari orevedza newe pachiringanzive fonirai womhanya wouya unonzora ndorevedza Ndarinzwa. ukamhanya wo ukauya paida wakaomerwa machinda tateguru muchinomugachidza aiwa yakajeka unonzora ndorevedza Ndarinzwa sekuru. ndoda kuti uzouya panapa wava mhandara dzava nhorundo munonzara ndorevedza vapwere Ndinozvinza sekuru. handiti mindimi mauya nemupwero Tiiswa sekuru. hosha yake muri kuiona muri kuiziva Izvozvo. Aiwa tinotenda sekuru. ndine here ndamushaidza kuti auye pano handiti mindimi makamuona kurevedza kuti mindimi adzisahwira ake makuru ekutanga kuti azopinda mudare rino Hongu sekuru.
nekuti dziriko dzimwe mhwere dziriko kusho dzinorevedza kuti mimi nezvivhitivhiti vokuuya nevapwere venyu kumatare epasi chigare zvinoina handipande iroro tateguru utorwa nyaya yadhirama kuti pakuita nyaya yekuti vanhu vemamedhiya unounganidza vanhu vogadzira dhirama ravo vototi isusu taakutorapa. Aiwa, zviri munzeve wasekuru. Maiona mitombo yandanga ndichimupa mupwere uyu. Taiona wasekuru. Anga achindinya iye nemupwere wangu. Ndichokwadi ichocho wasekuru. Ndomsaka muchirikidza machinda angu akagwinya. Anondinya mitombo yemudari. Chokwadi. Munomaona machinda angu kuti akagwinya. Akagwinya sekuru zviketsodeko. Akagwinya machinda. Zvinaiwa mwanangu. Unoshandisa mitombo, uchaisanganisa mitombo yako iyo, woisanganisa. Unoshandisa ruhwepura uru, rumachete mumhimo yako. Hauise munyu mupwere, hauise chigiri. Hamuise shuga, hamuise sauti. Pangobika poriji renyu iroro, mutombo wenyu motodya wakadaro. Musaise mumu. Iwoyo mutombo iwoyo ndewe rupanzo. Mamepo ramangwana varevedze tetekera unopanda aiwa machinda angu akagwinya akagwinya unomaringidza vanodinya mutombo uchapanda mhimo yako yedonhodzo rungwanani usina chawandinya yakunovira wobura wotora mutombo iwoyo wouisa mudonhodzo imomo wobhoronga wodasvanga wochiregedza kutekaira mwanangu. Ukatekaira unozvipanzira. Paunenge wonzwa kunge wode kuita musuro wotekaira kuchimbuzi unodzara ndorevedza. Vazukuru vangu vanoziva mutombo iwoyo varitozviziva kuti unoshanda. Unodzara ndorevedza. Ukaenda kuchimbuzi ukadzoka wopanda donhodzo rako wodasvanga donhodzo rakawanda wodasvanga. Haudasvangi donhodzo rabva kumachando mumwe mvura mufiriji kusvika tsvina dzese dzapera waakubuditsa mvura woziva kuti zvapera. Iwe wega unotonzwa aakurerukirwa waakuti tanga kubika bota ndora uchatanga watondinya wozondinya wako zvauchandinya asi pandine chikura pane mitombo yangu usandinye nyama yebere ruvanzi usandinye nyama yenyati ruvanzi amuje nyama yembudzi kana nyama yemombe unonzora ndorevedza nyama tsvuku idzo usandinya asi dzimwe dzose ako ungandinya nyama tsvuku idzo dzosandinya omira kundinya kusvika ndakurevedza kuti aiwa chindinya zvako. Zvino aiwa unere kubvunza machinda ndiro dare remupwere uyu harina maka mwanangu wotekaira momupangidza zvandarevedza machinda ndakanaka tatembo kwetseko kunyaya idzodzo. Saka izvi ndo zvinodadzi natateguru tisenga pamukaranga kana wamuzukuru wedare vanozobatsirika vachange vari kumba vachishandisa mutombo yapiwa mudare. Pane hupfu, pane mazuva, pane mafuta, apa paita nyama yebifi. Nyama yedu yanzi ngatateguru kudaro hatifane kumupa chi haafane kudya nyama iyoyo. Sachamupa $10 yaanozonowana kutenga muri yokubeya. Aiwa, tinotenda.
Voices yabuda pa TV hakudi masivi Sly Media TV yandispota ndiri mu street ndazoona ndapa news ndakawandwa nema views Sly Media TV mandichinjira ang my dreams Sly yo ya Sly Media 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 kuchinja vision ya mageto youth kuchinja life ya mageto youth kutipa nzira semageto youth kutipa gwara ramangwana rakanaka Sly yo ya Sly